24 October iri Thursday. Good morning Zimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine nyaya dzese dziri kuitika dzamungangoda kuziva nezvadzo muZimbabwe. So nhasi tiri kumashure kwetime takanonoka. Zvatangosangana kudai so tanga kulike this video kuitira kuti ZANU-PF ipoikane because the situation is very tense. These guys vasvika pane rimwe level iko zvinezvi. Vakuita zvinorova mupati mavo. Vakunyatso ratidzana horsepower pazvinhu zvavari kuita. So panapa pane nyaya yakabuda ichitaurwa na information minister Jennifer Muswere ari kubuda akataura achiti no vacancy in president's office. Ndo mashoko akabuda ari kutaura inova iyo nyaya yakanyatsoratidza pachena kuti zvinhu zviri kuitika zvese zviri kutaurika zvese vane kamwe kakushandisirana chimonya kavari kuda kuita pachavo, even though maministers mamwe akasiyana nerimwe timu vana mutsvangwa vakabuda vachizviramba kuti isusu kwedu kuno takabatana hatina problem, zvinhu zvedu zvese zvatiri kuita zviri right, but munongozviziva kuti action speaks louder than words. Zvinhu zvavanenge vachiita zvacho zvinenge zvichiratidza zvega kuti vanhu ivavo kakuonana kwacho kavo kari kunetsa, kana kuti kakudyidzana, chero zvavo vachiclaima kuti vanhu vakabatana, asi zvavanenge vachizoita zvinenge zvichiratidzana zvega, nekuti kana vari vanhu vakabatana hapana need yekuti pabude pachitaurwa mashoko ekuti there is no vacancy in president's office. Ndo zvinhu zvakatakaona kuti these guys ivo pachavo vanenge vachizongoda kunotamba vachinotamba zvavo nemupfungwa dzevanhu vachingoudza kuti vanhu zvinhu zviri right, but vanhu vachiona kuti something is not right. So nyaya iripo napa yakabuda iri kunzi the ruling party ZANU-PF will be conducting the National People's Conference under the theme mechanize, modernize and grow the economy towards Vision 2030. The conference is not an elective conference or an congress. The national chairman and defense minister Opamchinguru Kashiri has clearly spelled out the agenda, theme and focus, said Muswere. He added that Mnangagwa was democratically voted into the State House in 2023 polls, while his position in the party as the secretary was also gotten through constitutional means. So effectively, there is no vacancy in the office of the president, in that the government and party leadership is properly constituted in terms of respective constitution, the minister said. He further claimed there are no fights in the presidium despite the evidently tense atmosphere that prevailed during Tuesday's political meeting in Harare, where Mnangagwa and Chiwenga side by side without exhibiting the usual cordiality. You know, nyaya dzacho ndo kwadziri ipapa. So vari kuti iyo pa meeting yavo yavari kuita haisi congress, nekuti hakuna need yekuti vaise mumwe munhu, nekuti vatotaura kuti wavo aripo yeye vakatomu kana kuti vakamuvhotera akatopinda that position yaaripo. Saka zvinhu zvese zviri kutaurika izvozvo zvinhuwo zviri kungotaurwawo nevanhu, ndo mashoko avari kutaura, even though isusu zvedu tiri kutoona kuti it's a message yaari kutotaura, ari kutoudza another function kuti kunoku hakutambirwe, hakumiwe zvamuri kutotaura izvozvo ndezvenyu because there's no vacancy in president's office. But kune vamwe vanhu veruzhinji vanongonzwa kungewo nyaya yataurwa, but nyaya yataurwa muchiwande. So tiri ipapo pane zvavakaita chiitiko sekutara kutambazvoita kuti action speaks louder than words. Tiri kuona vachiwenga vanga vaenda ikoko, vane bhodhoro ravo iro remvura iro reblack ravanga rinaro, but ivo kumeeting ikoko vakabva vatoisirwa chimwe chigubhu futi pasaidi chemvura, but ivo vakanga vaine chavo kudhara. Ndo imwe nyaya yatiri kuona panapa. So according to the streets manje iri kunzi today Mnangagwa's foot soldiers accused Chiwenga of validating the rift between him and Mnangagwa by bringing his own 1000 mm stainless steel insulated thermal water bottle. They still went on to give him their own water bottle which he ignored. Ndo nyaya yanga iripo futi imwe iri kuitika kuti generally vari kumwa mvura yekumba kwavo yevari kubva nayo ivo yavo, ndo zviri kutoitika panapa. Havasi kuda kutombo mamwe mafanizi because vari kutoona kuti situation yacho intori tense pamvura apa. Havasi kutora dzimwe mvura dziri kungobuda dzese nose zvino zvichingoitika. These guys pachavo vanenge vachiratidza zvinhu zvakasiyana siyana kuti
prevention is better than cure. Aiwa zvinobuda papublic apa handibate cause pachavo ivo vanenge vachishanda vachizviti vari vese, but at the end of the day havazonyatsozivana futi kuti saka achatanga kundikudubura ndiani kana kuti anenge ari enemy yangu wacho ndiani papapa. Ndo mamwe mafanizi atinoona zvekare anenge achiitika ekusaidi ikoko. So muri Zimbabwe tiri ipapo pane imwe nyaya yakatenderera zvakanyanya yedocumentary riya re Al Jazeera documentary. Takazongonzwa nyaya yatongochinja panapa, but panapa ndiri kuona vanhu vakaita sana Hupo Ching'ono vari comment on that, vari kuti this is ridiculous ruling, this is what makes Zimbabwean courts a laughing stock. How can someone sue Al Jazeera for gold mafia and court orders that the instruments of trade like cameras be taken before the case is even heard? Banana Republic staff. So ndo nyaya iri kutaurika because pa documentary paya chakazoitika ndechekuti pakazonzi ava vakusuwa munhu ve Al Jazeera vacho ndo vakusuwa, saka vari kunzi vatobhadhara mari svinhu inoonekera, rokutonzi vabhadhare mari ipapapa yavakasuwiwa yacho. Saka ndo pakunzi saka makotsi enyu aya do you think kuti anotorwa serious here kana zvinhu zvichizoenda zvakadai? So tikuona zvekare mumastreets imomo mune nyaya imwe iri kutenderera, nyaya yeelection rekumozambique. Ndiri kuona vanhu vemuzimbabwe vari kupopota, vanhu havasi kufara nekuti vamunangagwa vakakomenda on that election iro election racho maresults asati svika pakuannouncewa mafinal results acho. Zvinova zvinhu zvaita kuti mazimbabweans vasvike pakuita hasha dzakanyanya. So nyaya yakatanga zvekare naUpo achiti this is Zimbabwe's president Emerson Mnangagwa congratulating the ruling party Frelimo in Mozambique for an election victory, yet the results is not yet out. He clearly is shrewd because he became president by his actions show that he is not wise. He is the chairman of regional bloc body SADC. There has been an election in Mozambique which is part of SADC. The election result has not been announced yet. The Zimbabwean tyrant congratulated Mozambique's ruling party Frelimo and its candidate Daniel Chapo for winning election whose results has not been declared. If there is an election dispute, it will come to Mnangagwa as SADC chairman. You can all imagine what his attitude would be to any such dispute. You must wondering why this tyrant is also desperate for Frelimo to win the point of announcing a result which is not yet out. His political parties and PF sent its supporters to vote in Mozambican election. This man is a danger not only to Zimbabwe but the whole SADC region. Domashoko arikubuda achitaurwa na Hupo Ching'ono achikomentawo panyaya iyoyo yekubudiswa kwakaita kana kuti yekukorokotedzwa kwakaitwa vanhu veMozambique navaMnangagwa. So vamwe vanhu vemuZimbabwe vari kuzobuda vachidairira zvekare nyaya idzodzo, vari kuti as SADC chairman Emerson Mnangagwa's premature congratulation of Mozambique ruling Frelimo party before the offshore election results were announced is a blatant display of bias and undermines the integrity of electoral process. His actions suggest a lack of impartiality, casting serious doubt on his ability to mediate any political disputes fairly with his political parties and PF allegedly sending supporters to influence the election. Mnangagwa's behavior is not only reckless but poses a threat to democracy and stability across the entire region SADC. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwawo nemumwe ari kupopota zvisingaiti arwadziwawo nenyaya iyoyo kuti veduwe kana zvakuzodai so munenge muchida kuita zvinyaya kudai sei. Umwe ari kuti it's a shame the whole region is watching zvakaoma yet they have not yet condemned citizens brutality in Mozambique. The war of SADC will be in violence and conflict due to the election soon. Mamwe mashoko ari kutaurwawo nemumweyo umwe ari kuzobuda ari kuti I feel pity for Zimbos living in nearby SADC countries. We share the borders with. This is a direct attack on their security, mainly caused by the foolishness of their leader back home. Yeko kungomirira until my results have been announced. Paranziwe munozotipinza busy kune vamwe tinenge tichigarawo kunze kwedzimwe nyikawo kuti imagine kuti unongo uchinzi rugareko kunze president wako wakakonzereswa, saka mimi muri vana vanenge dzokera ikoko makadhakwa motanga kuitwa zvese. Imwe nyaya zvekare iri kutaurwa neumwe munhu panapa umwe ari kuti Mnangagwa, how dare you declare the election results of Mozambique before their public announced? What's your
you are doing to the Mozambican people is treasonous and evil, and you want to collapse their democracy and economy like you did with Zimbabwe. Withdraw that premature congratulate nonsense. Ndo mashoko mamwe ari kutaurwawo nemumwe munhu. So vanhu vese veZimbabwe vapedza kutaura zvinhu zvese izvozvo, tiri kuzoona spokesperson wavamunangagwa uyo anoitwa George Charamba achibuda achikomenda pamusoro penyaya iyoyo, achitaurawo 2 cents dzake, achitaura panyaya yakanga aka-underline akaisa estate newspaper zvigara ri-complain about nyaya iyoyo achiti SADC is our sub-regional body. It has cleared Mozambique elections. End of game. Rimwe ratova drama. Zimbabwe had several observer teams in the country. Their verdict is coincides with that of SADC. Apedza zvake spokesperson wavamunangagwa kureva kuti zvimwe zvese zvinenge zvichitaurwa zvamunenge mada kuzotaura anenge atopindura in advance, kana kuti anenge achingoedza kuti imwe yese yamunenge makutaura yaye kwenyu iyoyo. Now muri Zimbabwe tiri papo tiri kuzosangana nenyaya zvekare yekubuda kwakaita Jacob Ngaruvume akapuwa bail $100 akanzi anobuda. So tiri panyaya iyo tiri kuona pana anoitwa Sevia Kasukwere ari kubuda ari kutaurawo nyaya yaJameson Timber inova nyaya iri kuvhiringidza iri kuconfuse vanhu vakawanda, but zvaataura zvinova zvinhu zvazopisa vanhu vakawanda hasha. Takazvitarisa panapa ari kuti Senator Jameson Timber, we pray that you shall get your freedom soon and the many who are unjustly imprisoned keep strong, Senator. Ndo mashoko ari kutaura. Zvinhu zvakaita sezvizvi hazvina kugamuchirika muZimbabwe, because how can a politician like Kasukwere akagara akatombopinda mugame iri achiziva the way yazvinoitwa okurudzira vanhu kuti vanamatire kuti uya azobudiswa? It's more like an insult. Iyewo semunhu ari kuda kuzoitawo president sekushuvira kwaanozviita, I don't think it's fair sekutaurwa zvikuitwa nevanhu, because anofanirwa kunge ari kutouyawo nesolution kuti munhu akwanise kunge achibatsirika than kungoti tinongonamata kuti zvichazoita, kureva kuti iye ari kutaura kuti hatikwanise kukubatsira, itai unoita ikoko, tichangoshandisa munamato. But ivo pavaisunga vanhu havangasungamirire kuti panamato kuti munhu azobudiswa, vaingoita zvinhu zvavaitoita votoziva kuti aiwa apa patokanganiswa apa ningirikini mukudai so, because chiri kubhurwadza pavanhu vese ava vari kuzongobudiswa vachinzi vakanga vasinyanyorina mhosva zvino yavanga vakapara. Ndo zvinhu zviri kunyanya kurwadza vanhu panapa. Saka this guy zvinhu zvaaita zviri kukondemwa nevanhu vakawanda vemuZimbabwe, vataura kuti ndo chikawadi chacho ichocho chokutaura kuti munhu anamatirwa tsura yevanhu makoronyera vari kuita zvinhu zvekudzvanyirira nevanhu, kumaudza chokwadi kuti this is not right, mumaudza chokwadi pachena, kwete kuswera uchitenderera muchiti iwo tichazokunamatira tozodai. Ndo pari kunzi aiwa mashoko echikawadi iwaya vanenge vachiita ana timba. Now tiri panyaya iyoyo tiri kusangana zvekare neimwe iri kunetsa, nyaya yekampani iyaiya inoprinda maballot papers, yakaprinda maballot papers akazoshandiswa kuZimbabwe. Iko zvinezvi yakapuwa tenda kuNamibia kuti ikwanise kunge ichiprinda maballot papers achanoshandiswa kuNamibia. So ikoko ndokwaita mutauro umwe usingaite zvinova zvinhu zvekuti vanhu vakatoenda vakamacha vakasvika kuofisi yacho iyoyo vakati kurumidzai zvenyu kurivhesa tenda iyoyo yamakapa vanhu ivavo, hatisi kuzvida zvamuri kuita izvozvo, tenda iyoyo ngairivheswe. Now tiri kuona panapa pari kubuda nyaya pari kunzi the company Rainphone is under investigation by Zimbabwe's Anti-Corruption Commission for allegedly fraudulent conduct during that country's election. Over 110 members of Namibia's People's Democratic Movement marched to the Electoral Commission of Namibia's offices in capital on Tuesday. They delivered a petition asking it to cancel a contract with Rainphone, which is to design, print and deliver ballot papers to be used in Namibia election. Party leader MC Henry Venani said Rainphone is tainted by the 2023 allegations in Zimbabwe. The accusation of the money that is involved is going into millions of Namibian dollars, over 800 million Namibian dollars to be exact, for company currently under investigation by the Zimbabwean Anti-Corruption Commission for money laundering and abuse of office, Venani said. Saka ndo nyaya iri kuitika iko zvinezvi. I don't know kuti vari kurova investigation yakaita sei pakampani iyoyi, kana kuti investigation yekuti kana tichinge tazovabata tozovanyima tenda. I don't know kuti inenge rinyazori investigation yetype yemhando ipi yavari kuitirana
nezaki yenyu yepazimbabwe, but ndo nyaya dziri mudariro dziri kuitika muri yezimbabwe. Ndakuti tidarike nepanapa ndichikuzivisai maupdates ese anenge achiitika so that munyatsotanga dhee renyu mune zvakanaka. Handisi kuzivawo kuti nyaya dzese idzi muri kudzionawo sei. Munokwanisa kundiudzawo in the comment section mafungiro enyu nemanzwiro amunenge maita nyaya dzacho.